ndinoitawo tichaona maridadi ndinogara kuchitungwiza kwaseke ndinoitawo mabasa emaoko mabasa angu emaoko aya ndinoshandisa marara ari munharaunda aka kabasiketi kekuti vana amai vanokwanisa kuisawo mapegs avo embatya kana vamwe vanoitawo zvemakeup vanokwanisawo kuisawo chii zvibato zvavo zvavanoshandisa pakugadzirawo zviso nevhudzi kanogadzirwa nezvinhu zvemabowpoint ipo panapa tinoona kuti aya marekodzi mbiri yakare takati zvinhu zvatingabisa nezvivharo takakwanisawo kugadzirawo handbag yemucheno wemadzimai iyi mibato yatinoita iyi pachirungu tinenge tichiti sustainable waste management zvekuti tinenge tichitorawo marara akatekeshera nenyika especially kwedu kuchitungwiza uko kufamba kwemotikari dzemarara kunotinetsei saka imomo mumarara ndo matinotorawo tichitsaura zvinoshandisika tichiitawo mubato zvimwewo zvinenge zvesadzawo zvakadaro tinozvitorawo tichikwanisawo kuitawo mawems ekunobatisa hove zvimwewo tinoita manyowa maplastic mamwe tinotorawo tichinotengesa ndaane nguva yakareba ndichiita basa iroro ndinosenzawo nevana vari muzvikoro nevakuru vari mumaclubs zvichisanganisawo maclubs anengewo emapurisa ekuedza women's club ndinosenza navo ndichivadzidzisawo kuita mabasa muzvikoro ndinosenza nezvikoro zvakatenderera muno muHarare nemuchitungwiza nevemachechi ndinokwanisa kunge ndichisenzawo navo ndichiitawo mabasa ekusenzesa zvinhu zvinenge zvarasa nyaya iri kutinetsa parizvo nenyaya yemarara saka kuti marara tinge tinoti tinoadzikisa takanangana nezveenvironment yavanoti carbon reduction ndo donzo rinenge riripo patinenge tichiita zvinhu marara hadi kungopiswa tikapisa tinoona kutikanganisa chienvironment yedu yamburi yamungada kupa kune vechidiki vari kuti ha munyika hamuna mabasa vara vakamirira kuti adi tangowana mabasa emumakambani ndezvipi zvamungavayambira zvandiri katovayambira ndezvekuti nyika usatarisire nyika kuti ichakuitira chii but iwewe nyika yakatokutarisira kuti uwane chaunoiitira ndo pacho panoreva kuti tiri vanhu vemuzimbabwe tiri mazimbabwe mukana iripo chiripo chete kudzamisa pfungwa nekutsvagawo ruzivo nevamwe vanenge vachizviitawo wokwanisa kuve unokwanisa panguva ino yatiri yecovid zvinhu zvanga zvakatiomei hazvene asi mukugara zvangu ndichiita basa iri basa irindipa chouviri chouviri handingati mari isingakwani ndaitowana mari yekuti ndaichengeta mhuri yangu nevabereki nevamwe vehama asi pari zvino panguva ino yatiri yecovid zvinhu zvinenge zvava kuda kuti nyevenukei ndinotarisira kuti pakunyevenuka kwazvo vafambi vachazenge vachiuya vachitengawo chi vachitengawo zvinhu neniwo ndinenge ndichikwanisawo kufamba sezvo pakauya denda iri ndanga ndaakufambawo ndichiendawo nzvimbo dzakaita sekunana chirundu victoria falls